Fadzai Mahere ochiuya achizoreveala masecrets ezeZANU-PF aiwa obudisa zvese pachena oti aiwa musazoya muchiblema intelligence dzedu inoda kuti isu twakumune opposition tinoziva zvatei tichiita. Sandapinda mashoko atogona Fadzai Mahere achiadvocate kuti subscribe like turn on the bell icon. Anoyatara mashoko ekuti you start to insult our intelligence when we have the nerve to speak out. Budget transparency and accountability. When over the last fortnight alone, strong evidence has emerged that Zimbabwe Treasury paid 40 million United States dollar charlatans for a doggy goat scheme, and the money was instead used to buy luxurious houses and vehicles. Furthermore, evidence is also emerged that Zimbabwe Treasury also paid 40 million for election materials at inflated prices, and some of your officials alleged received kickbacks for doing this. These millions lost to dodgy deals were paid against the background of a failure by Zimbabwe Treasury to pay line ministries the amount stated in the official budget. Mashoko atoko pana Fadzai Mahere achiti aiwa munofana kutombochinja maitiro enyu noda kuti evidence yatova nayo yokuti pane 40 million yatova 80 nokuti kune 40 yakaswandiwa aiwa ku the goat project, koita imwe 40 million yakaswandiwa aiwa kuma election material ichinzi aiwa yakabuda muZimbabwe Treasury. Ambobuda Zimbabwe Fadzai Mahere aunyaswa achizvivukuti achibudisa zvese achiti aiwa vakomana veZANU-PF ngavasaya vachiti blema noda kuti sinodzifambira nawo idzi tonyatsokuwana evidence yekuti vakomana vaiskwanda maresources, vaiskwanda mastate funds, vaiskwanda mari yataxpayer. Chiputidze mafukiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Pinai comment section medu andoti tsanga no subscribe like turn on the bell icon.